Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Paya vanombonzi namatai siyana nezvekubata mushonga mune muchonange vanhu vari kuda kuti munonoke kuita mari but hey, we don't know how far the truth is panyaya yanayo pabombshell television mushe malatest. Don't forget to subscribe kana uri mutsva pano. Ndo patinenge tichingoshare matrending stories zviri kupisa, zviri kurira zvamai manje ndo zvatinochita tichingopanana. Nyaya yandayanayo ndeupdate yaiswa, iri kunzi yaiswa nasekuru anzi Amos Kafera. N'anga ndofunga vandozikanwa vakatomboita mainterviews pamanational fm mastar fm achinyatsozaundepapi chapo chapo, but right now zvikunzi vari kurwara. Saka pakurwara kwavari kuita manje zvikuitika ndezvekuti vakuti vada kudzokera kumusha kwavo. Vari pakudzokera kwavari kuti vada kunofirako, asi vari kuti zvinhu zvavo zvese munhu ane chinhu chaakatora vachaanaunsa date munhu ngaita se ngaadzose masini ese akatora because vaudaita se vakurwara. Saka ndopadai patodzoka kuti unombochimbozvitangirei musindoona izvozvo zvaakudiwa, and information iyoyo handifunge kuti inosvika kune wese akabata kwavari. Kune vamwewo vanenge vakangoendo obva watongorova kana pasi wakaenda kujoza. Saka hei panenge pakaipa zvavangofanana. Pane umwe madzibaba watakabva kuona aipiwa nyoka uyo achiti ndabva kuSouth Africa. Saka information inoona tadza kusvika kuvanhu vese wozodii zvobva zvazotanga kunetsa apa mukuru anenge ashaya manje. Panenge pakaipa, ndopaio pachinongotanga kupedza vana apa chinenge chisiri chekupedza vana. So ndisingapedze nguva da kukupai audio ndichiverenga zvakataurwa zvacho zvese mutsamba yacho ndokupai papi panapa bombshell television mushe malatest. Don't forget to subscribe, like, share and comment below kuti nyaya iwe ibatawo sei, yasvikawo sei munzeve dzako. Oh, you're one of them. Thanks for watching. Saka manyorero akaitwa tsamba akamira so from Sekuru, iri kunzi yakabva kuna Sekuru Amos Kafera, but we don't know kuti ndizvo here zvechokwadi. Saka vanoona ngavangori vanhu. Hanzi makadiwa zukuru vangu mose kunze uko. Ndini wenyu Sekuru Amos Kafera. Ndinoda kukuzivisai mose kunze uko kuti muna July gore rino ndikudzokera kumusha kwangu kuMalawi nekuda kwekuti muviri wangu hausisina kuita zvakanaka. Ndikunofira kumusha kwangu kuMalawi. Saka kuti kune vese vandakarombesa ndikati muzodzora zvinhu zvangu, saka mudzora before ndaenda. Ndinoenda muna July, uye kune vese vandakapa mushonga wekuti unopota uchizorinyuwa mose munouya before ndaenda kuMalawi, uye kune vese vachakundikana kudzosa zvinhu before 1 July munenge maakuenda kuCape Town, South Africa, kuna master vangu. Ndinovimba vazhinji venyu munovaziva, anonzi Sekuru Tembo svikiro reguruve. Ndo mukuru wangu mune zvekurapa. Saka vose vachanonoka kudzosa zvinhu zvangu munoenda kuna Sekuru Tembo svikiro reguruve, munotaura navo kuti makanga makaromba kwaSekuru Kafera, movapa zvinhu zvandinenge ndakakupai vazukuru, uye ndine urombo zvikurusa neurwere hwandibata. Saka musanetseke, ndakataura navo Sekuru Tembo svikiro reguruve kuti vose vandakanatsira vaende kuzosiya zvinhu zvavo kwasekuru. Saka apa zvisikuziva kuti ava vanonenge vari Sekuru Tembo vari kutozviadvertisa kana kuti chii. Saka let us know in the comment section. Comment section ngaibvirawo mana tinzwe kuti chokwadi ndechipi apapa. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television.